Asha. Chiboshika paunoti dai vasiri Jesu. Hallelujah. Tiri parema ka. Mwari vachititira zvakanaka. Ruremekedzo to the apostle and the episcopos of the house. Reverend and apostle Shumba Mbiri na amai. Tigare hedu pasi. Regai tifarire mufundisi na amai. Muzita ra Jesu. Akaenda asanozoka. Hallelujah. Regai tifarire onda katsikama. The board of elders. Vanongotendera kuti tingojumana. Vobva vatotipa chitanda. Muzita ra Jesu, amen. Regai ndifunyanye kufarira amai. Ndanga ndinavo nezuro. Ukaona kukangonza handei vasikanaka ngatiendei. Ndava Mwari vakatitira zvakanaka. Muzita ra Jesu, amen. Regaiwo zvakare ndiite favor diki yekukwazisa hanzvadzi yangu nemuroora wangu naamai wangu. Vamunongoziva kuti vanonzi mukoma Jazen Naika. Muzita ra Jesu, amen. Chimbodza ari parutivi pako kuti chakakala. Munoziva kana tikasafara kuchechi hatina kumwe kokufarira. Halo. Vari kubhava kana vachiita zvekubhava vanoita nemwoyo wese. Zvinodina dambudziko nemuKristu asingaiti nemwoyo wose zvekuimba yababa vake. Muzita ra Jesu, amen. Regai tese tivhure mabhaibheri edu kubhuku ya 2 Samuel chapter 6. Muverengi ngaanditangirewo pavhesi ya 6. All protocol observed. Zvongoreva kuti zvichidanda kujambai atakujambai namaune kusazivana semunhu abva kumusha. Bhuku ngariverengwe. Samuel wechipiri chapter 6 pavhesi ya 6. Iya imbonetsi kana ukaenda kumba kungonoti kwaverengwa kuna Samuel wechipiri pa 6 ndima 6. Bhuku. Zvino vakati vachisvika paburiro reNakoni. Uza ndokutambanudzira ruoko rwake kuareka yaMwari. Akaibata. Nokuti nzombe dzakanga dzogumburwa. Kutsamwa kwaJehovha kukamukira Uza. Mwari akamuuraya ipapo nemhaka yokutadza kwake. Iye akafirapo paareka yaMwari. Dhavhidhi wakaora mwoyo nokuti Jehovha wakanga arova Uza. Akatumidza nzvimbo iyo kuti Perez Uza kusvikira zuva ranhasi. Dhavhidhi akatya Jehovha zuva iro. Chekutanga machinzwa. David akatanga kutsamwira Mwari. But apedza kutsamwa ndobva atya Mwari. Book. Akati, zvino areka yaJehovha ichasvika seiko kwandiri? Naizvozvo Dhavhidhi akaramba kuisa areka yaJehovha kwaari muguta raDhavhidhi. Asi Dhavhidhi wakaitsaurira kumba kwaObhedhi-Idhomi muGiti. Areka yaJehovha ikagara mumba maObhedhi-Idhomi muGiti for 3 months. Mwedzi mitatu. Jehovha akaropafadza Obhedhi-Idhomi neimba yake yose. Zvino wakavaudza mambo Dhavhidhi vachiti, Jehovha wakaropafadza imba yaObhedhi-Idhomi nezvose zvake nokuda kweareka yaMwari. Mazvita Mwari varopafadzwe kuronga kuverengwa kweevhangeri yavo. Munamato wangu kuti vese vari kutora mafoni. Mwari vakuitire nyasha kuti musazodarikwa newevhu yamweya mutsvene muchiconcentrate much on phone yenyu. Ndakaona kuti kana vanhu vachitora mafoni anenge achida kuti ndinyatsobuda zvakanaka pandiri kujaivha ndinyatsooneka. Saka dzimwe nguva the wave yamweya mutsvene inogona kukudarika uri kuconcentrate pakutora video. Muzita ra Jesu, amen. Ndakaonawo theme yandakapiwa vana vaMwari iri kuti provoking miracles. Provoking zvobva zvareva kuti kudenha minana. Kana makanditarisa kereke yaMwari ndiri munhu aidenha zvisingaiti pakukura. Kwandakakurira kwatandi kwaRusape, vanhu vaitoziva kuti kana vanhu vanetsana kana kuti kana munhu achida kungomutsa hondo anoda makiri.
kiri ndini. Saka ndaiziva kunonzi kuprovoka. Kuprovoka kuita chinhu chinoita kuti mumwe munhu aite chimwe chinhu. Ita amen satana apo. Saka ndini ndaishandiswa kuti sisikiri tadenwa newe pachigwedere. Ini ndotsvaga simbi yacho yepachigwedere. Ndobva ndaenda ndonodena. Kana ndatodena ndobva ndatoziva kuti hondo yaita sei. Hello. Tinawo vanhu vanodena but vanodena zvisina maturo muupenyu hwavo. Ita amen satana abweka. Unoziva here kuti kungoreva munhu waMwari kumudena zvinhu zvisina maturo muupenyu hwavo. Hello. Umaitirurame. Ndati kudena hakuna kushata. Asi dena zvinhu zvine benefit muupenyu hwako. Yakatiparidze. Saka chandaita manje. Ani munoziva kuti kudhara kana vanhu vachirwa vaisirwa ivhu, right? Vaiswa ivhu ronzi ava ndoamai vako. Nekuda kwokuti tiri pamedia. Pane munhu ari online izvozvo. Saka ameni yako ngaikoshe. Paiswa ivhu ronzi iri ndo ivhu raamai shumba mbiri. Iri ndo raamai mbiri. Saka kudena zvakwaita. Aifila kuti ndini munhu wacho chaiye. Ainorova raamai vake. Obva arova futi raamai vako. Iwo obva wanzwa kuti ndaroverwa amai. Rokadene. Zvinhu zvaitirwisa so hazvina basa. Tairwira kuti ivhu rangosundidzirwa. Ita amen satana apo. Hello. Dzimwe hondo dzamunorwa hadzina kana benefit muupenyu. Ita amen satana apo. Pane hondo dzaunoita serious nadzo so. But dzisina kana chadzinokubatsira. Dai Mwari wabatsira kereke yeRema kuti tisarwa hondo dzose. Hatisi wekurwa dzose. Tiri wekurwa dzinotiendesa kudenga. Kana kune nyika yatakagadzirirwa. Pane hondo yakarwiwa pamuchinjikwa. Yakaita kuti mahure adikike. Mombe dzidikike. Vasingaite vadikike. Ndiyo hondo yatinobhiliva. Ende ndiyo hondo yatinosapota. Hatisapote dzese. Ita amen satana apweka. Nedzera simba kuzvinhu zvisina basa. Hatigwe dzese. Tinorwira yapamuchinjikwa. Abata Jesu abata inini. Abata mumwe mukristu abata inini. Azvidza mweya mutsvene azvidza inini. Haikona dzimwe dzamuri kungorwa idzi. Atirwe hondo dzemahure wanamai. Ndava hadzina kana basa. Ndava hure rinodhiliwa nedenga. Ita amen Mwari vaitirwe zvakanaka. Atirwe hondo dzemakuhwa. Ndava hatigone kunyararidza vanhu. Vacharamba vachingotaura. Vati vachitaura isusu tichibaya. Vachigwauta isusu tichibaya. Vachitireva isusu tichibaya. Vachitiseka isusu tichibaya. Hatirwe hondo dzamakuhwa. Kupedzera simba rako pakuti ndataurwa. Zvebasa rei? Ndovaya vatinongoimbira. Ziso rako rakandimaka Satani we. Ziso rako rakandimaka Satani we. Majabelo. Ichi chiprofita ichi. Ndiri kuda kuti uchibva pano chero ukanorehwa. Unongona. Andati majabelo. Wanoro majabelo. Ukandileva majabelo. Doti majabelo. Ukandileva majabelo. Majabelo. Ukandileva majabelo. Doti majabelo. Ukandileva majabelo.
Tauya kuzoudza mutendi webareva kuti chengetera matombo zvinodyika. Haikona kupedzera svimbo kumazizi. Zizi rinogona kunzi fire. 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 Itarameni satana bweka. Ndikudenda mumwe munhu kuti usapedzera simba kuzvinhu zvisina basa. Ndava ndisati ndaziva Mwari ndakapedzera simba kuzvinhu zvisina basa. Ndichishungurudzwa nemurume ndikapedzera simba mukudzingirira mahuri. Handina kuziva kuti pane yakatambwa kudhara. Iyo yakatambwa inodzingirira mahuri asina avadzingirira. Hamunyatsondinzwisise. Munhu iyeye ari kundiitira izvi ndiye munhu wandakachengeta akauya muno muSouth Africa aina Adidas. Manja meno. Problem yako ndeyekuti wakaitira kuti uonekwe navanhu. Haukaita kuti uonekwe nevanhu havakuone manje. Asi ukaita kuti uonekwe nedenga rinobhadhara. Denga rinobhadhara. Denga rinozorera. Denga rinokupawo. Ita ameni satana abweka. Ndosaka vamwe vanhu mucheche vachitsamwira kusakwaziswa. Kungujambwa kukwaziswa. Munhu hatonzwi sevhisi. Kuti havana kuziva kuti mune maderota here. Tika. Ndoti manjameno. Kukwaziswa kana kusakwaziswa. Ndinoda kukwaziswa nedenga. Rakati rakwazisa Mary. Rikati greetings, how Lord thee. You are highly favored. Mimba yao chatakura. Aitakure zvese. Aitakure vembanje. Aitakure marasta. Ichatakura chema ya mutsvene. Aikona kufanira kukwaziswa navanhu. Kana ukakwaziswa nedenga zvaringana. Yakatiparidza. Ndiri kudenda mumwe munhu. Unoyetuka kuti andakukwaziswa. Kuyetuka kuti andakuappreciatwa. Havana kuzvionawo here kuti vedheko varipo. Ndati majameno. Majameno. Kuappreciatwa kana kusaappreciatwa. Kana denga rikandiappreciata zvakanaka. Ita ameni satana abweka. Wahondo yekuti mumwe munhu aenda pamberi pako achikusiya. Kunzwa bhonzoso rinokwira rouya roti ndi. Vakomana vekwedu kuZimbabwe vakaimba vanhu, Mwari ndibatsirei ndisava munhu ane godo muupenyu hwangu. Nditugamirei ndisava munhu ane shanje mukurarama kwangu. Handiri zvekufamba ndichitaunda magwazita ndiaroki. Kuita chifino chekurwadziwa nahosikero wangu anenge aitirwa nyasha. Rapavainengana manava. Iwe ayewa chero munhu akaenda mberi ngaaende ini ndinotevera. Chero akatanga kudhiraivha ngaadhiraivhe ini ndinotevera. Chero akatanga kuroorwa ngaroorwe ini ndinotevera. Chero akatanga kubatana ngaabatane ini ndinotevera. Urwadziwa nemunhu aenda mberi. Komati rwadziwe. Ndava shoko raMwari rinotiti vanoita zvinhu nenguva yavo. Yakafanira panguva yako. Kurwa godo rekuti akaenderei mberi. Ngavaende. Jesus. Hello. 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 Jesus. This church is powerful. I can feel the presence of God. I can see the presence of the real words and the Holy Spirit. Musita na Jesu, amen.
Hondo dzamunorwa dzina basa. Kudenwa nezvinhu zvisina kana dhiri. Shamwari yangu chaizvo. Munhu oya akandipandukira. My husband is living with my young sister. Kuroora chaiko. Asi ndakati munoziwa. Takagara pasi. Zimwe dzavairwa hadzisitori dzako. Wakangoita hakirosi ukapindira munyaya isine inewe. Umwe wakaita tinhaidzirwe. Kereke yerema musarwa dzose dzose. Ndobva tawerenga bhaibheri shoko raMwari. Ndobva ratiudza pamusoro pemurume anonzi Dhavhidhi. Pari kutaurwa nyaya yaDhavhidhi. Areka yaJehovha haipo pakati pevana vaMwari. Hallelujah.
arega yaimirira the presence of God. Tinokona kunamata kereke irema, but uwepo hwamari husipo. Jesus. Unokona kunamata mukofitwa neataya yefe, mukofitwa nechigaro, but uwepo hwamari husipo. Saka murume anonzi David anotava mambo, anoti kugadzwa ndagadzwa kuva mambo, but pane chinhu wani chisina kumira zvakanaka, uwepo hwamari haupo. Ndiri kuda mukristu anobuda nhasi achiti pandinofamba pose, I want the presence of God to be. Pandinoenda kubusiness, uwepo hwamwari ngauwanikwe mubusiness ravo. Pandinobereka vana, uwepo hwamwari ngauwepo pane zvandinobereka. Yera baba, ndava unogona kutonga, but presence yamwari isisipo. Tinadzo church dzakawandwa chaizvo, but uwepo hwamwari husipo. Paine uwepo hwavanhu. Ndosaka vana mbuya vachiti uwepo hwamwari huripa auya emasaisaya. Uwepo hwamwari huripa. Ndiri kunena uwepo hwamwari mutenderino, uwepo hwamwari mutenderino, kuti vanorwara vabone vapora, vakaremerwa vaende varerusirwa, vasina vana vabate vana, vanosodza varege kusodza, marombe asimudzirwe. Ndiri kudada uwepo hwababa, newakana hwaderwa hukauya haubude wakadaro. Unowana kugara mumba mako, uwepo hwamwari husipo. Wakapfeka ring, asi uwepo hwamwari husipo. Ndiri kudada uwepo hwamwari mubereki yako. Ishendizwe nekufa, ndizwe nesizitamo, abatamuno kaziwo imane chiporofita. Ishendi
I was 14. Vakakuti regai kuti siya. Yava vamwe vanhu tiri kufamba but Jesu wacho hatina. Mutsvene wacho hatina. Minana yacho hatina. Ruoko rwaMwari rwacho hatina. Saka ndikuda mupostori anoti regai kundisiyama. Ndozviziva pamwe ndiri mutadzi. Ndinako kuipa pamoyo. Asi masikati anotaura izwi rine simba. Tanoenda kuparitsira kumadhimoni. Mangwanani anotaura Mwari izwi rine simba. Vakarevererwa vasunurwe. Vakaiswa mumbiya vasunurwe. Vakasungirirwa kumasowe vasunurwe. Nezita raJesu. Urombe hwako hausi right. Kuna akakureverera. Asi izwi rine simba. Ngariburuke mangwanani. Risunure. Kunyakurosa orwizi kuti Mwari ndiri kunotsvaka kurarama. Mutori wese pana akasara kumusha. Mwari ngavaburuke mangwanani ano. Wataure izwi rine simba. Chipostori chakare chaicho uchingobudapo waibuda uchiti zvaita but izvo unongouya zvisina uchibuda zvisina. Mwari ngavatinzwire nyasha. Vanoreurura vareurure. Ubude wawanikwa nyasha. Muzita raJesu, amen. Provoking miracles. Saka David ari kuona kuti kutonga ndiri kutonga but pane chisipo. Mwari ngavazarure maziso amapostori evana vaMwari kuti uone kuti zvese zviri kuitika but pane chisipo. Umwe munhu mari anayo but rufaro hamuna. Murume anayo but rufaro hapana. Vana anayo but vana madzenga. Mari anayo but hazvisi kufaya. Ndozvatauya kuzoadresa manera amangwanani ano kuti Mwari vanoshandura vashandure. Taprovoka. Vana baba tiri kuda kumbori denha iro denga. Iro baba rataidenha parufaro. Ngaridenhwe ipo pano. Imo muno mujaradha naraboshi. Mwari ngavadenhwe. Mwari ngavadenhwe. Muupenyu hwemurandakadzi. Mwari ngavadenhwe. Muupenyu hwemurandakadzi. Enough is enough. Mwari ngavadenhwe muupenyu hwako. Daira ameni yakanaka. Vakuitirewo zvinoshamisa. Tauya kuzodena dena. David ndoba aona kuti pane chisipo. Aona kuti pane chisipo. Ana kuti as long as ndiri kutonga. Anoti varume 3000. Ameno kuti 3000 ero 300,000 ameno namba yacho. Hande itinotora. Varipo here mangwanani. Vanoti munhu waMwari tiri kutsikirana nemi. Nemuranda waMwari Apostle Shumba Mbiri. Kuti ngatinotora uwepo hwaMwari. Uwe pakati pedu. Varipo here. Varipo here mangwanani. Vanoti munhu waMwari uwepo hwaMwari ngaudanwe. Udzike mumasuwa edu. Ndoba vaenda kunotora. Avana kutadza kutora. Ndava mukafambira kunotora muchitenda munonotora. Vakomana vachienda kuhondo ndakangoverenga ndakuendapo.
vaitoti toitora Zimbabwe toitora kumana ama taimanya takabatesa tichishingirira Zimbabwe aya tinoitora vana mai aya tinoitora vana baba aya taimanya takabatesa tichishingirira Zimbabwe azvinai bhunu rine pfuti dzaro azvinai rakakwidza mureza ayo azvine makavhena ndevachena azvine makanzera ndevachena vanondiitira mushaka vaimhanya vaine chavakabata mapanzwa here taimhanya takabatesa manya nekuti togona kumhanya warekuti tinomhanya takabata sabu saka kana tiri kuda kuprovoka mamiracles pane chatinoita sando dzachoka pane patinoita tinoita zvimwe zvinhu zvinoprovoka minana toutora upfumi hwedu najesu toutora upfumi hwedu najesu aiwa taimhanya vakabata preya tichitumira upfumi hwedu aiwe ende sabu racho manje ndiri muutoka a submachine or a submachine gun hachisi chinhu chinenge tauro it's something chaunobereka chinorema sometimes chinogona kutoita weight inodarika iwewe but wakomana weingoti aiwa taimhanya takabata sabu tichidzingira soreva kuti kana wakuda kuprovoka a miracle unoita chinhu chinorema unoita chinhu chinorwadza unoita chinhu chokuti ukafunga unoti ndaita here the first way to provoke a miracle is prayer but teerera pane mukadzi weshunemi anoti ina ndinamate haana namata Sara namata Elisa namata mai vaSolomoni namatai but inini ndinopa ayata imanya takabata giving tichisingira minana yedu aiwa toitora minana taima ndizvokune vatotsama minana haiteedzerwe ndavakatarisa pabetside akangonzi what can I do for you ndivazvaonera bo but vaya pambo vaya vemustreet vaya vanoti jasa kwanakomanotota wakaidzira wega ndaakuparidza manje My God. minana haiteedzerwe it's not something that you can copy ukaona prayer yanamba chakazvimwe ndavahana akanamata that weshunemi akangoitira munhu wamwari ndava muchipostori chakangoti dzisa kunamata kana kujekenisheni vanodziswa kunamata pana vanodziswa kunamata kana kunyika vanodziswa kunika namatiro kavo but ukaona prayer yanamba raramba try giving recently vana vakanzi vakuvhura chikoro ndine nherera 17 dzandinoendesa kuchikoro and amongst the 17 orphans 9 maform 4 namagrade 7 vari kuvhurira pamwe chete indinewo vangu vaviri secelebrate vandakaisa kuboarding aikona kungozviita munhu wepasi baba vari joni mwana anoenda kuchikoro chachimbo yadonha zvimwe zvacho takanouya nacho mazepe zisagare majikisi ndikasona nechisipika tinongotizivisa kuti vasvika ijerusalema
Tobias. Vana vese vanenge varipo. Atidzokera nemahipisi manini. Tinodzokera nenyasha kumusha. Kuti vazive kuti anoropafadza vanhu. Kunyange vari munyika yavatorwa. Saka ndauya kuzongokubetsera kuti ndizvibetserewo kuti how can I provoke that miracle yekuti ndidzokere kumusha ndisiri rombe sezvandakandira. Nelanguage matisekuru wakafa sorry tidzokera tinodzokera nezvinhu kune nyasha dzinoita kuti tive nezvinhu zvatisina. Ngaitisiyane naizvozvo. Saka toita sei? Ngatimina naye kopwe. Chimwe chiri kutishaisa munana ina ndakuyozokampenera vanhu andivazive. Ndakatanga kutovaona paposta wandinoziva ndibaba. Masviwo chingowanawo chaunongomuitira murume uyu. Whether unomuda kana kuti haumude. Anokuda kana kuti hakude. Kana waita usataurira iye. Ibva ipapo. Uchiti baba ndaprovoka munani. Weshuneme ane zvaakaita. Imi mukawana zvamakamuitira. Ndiitirei nekuti ndadenga imimi. Ava vanogona kusazviona asi imimi mazviona. Saka ndati vana vachida kuenda kuchikoro. It is very obvious kuti unotanga kufunga wako. Ndava wangu akanzi chimaini 32,000 wokubhodhingi yeprimary, wokumushana 25,000, apa sisikiri vanohura 9,000 nenostro yamunongonzwa iyaye. Saka I was tempted kuti dai ndatanga kubhadharira wangu, but mweya mutsvene akaminister akati provoke me and see kuti ndiri mwari wemunani. Saka ndandine mari yandandinayo ndokubva ndaibhadharira vaya. Language yechivanhu ichebiso inoti vasiri vangu. Pandafonera mahedi ndikati I've paid. Wangu manje ndobaziwa rasvika. Ndikati tine rwiyo rwataimba tiri mugomo. Tichiti munoshamisa one of the students is a blind lawyer student. Saka ndo ndatengera grocery achienda kuchikoro. Right. Ndobva pauya phone. Ndikati hi. Zvikanzi ndimicha Mlenpiri. Ndikati zvikanzi mama. Makandishumirira paimwe message yenyu.
Amini Island mama. Asa munanaka. Awanzi futhi kuya nemnono ojayirira. Dawara tasira kuyuka mpaka ndi achakuba. Ngati mwala badalo. A person from Ireland anakomparitsira kudai. Anona pa social media. Ipo paya panaiti paying for your radio and TV license. Pane kugara. Ipo paya. Zvikanzi Mwari vangominista kwandiri. Wakati ndibhadharire mudiki fees. Anonzana. Ndikati kuda. Zvikanzi imari. Ndikati aiwa baba. Ndakaina ndisimuna anonyanyoda zvinhu zvavanhu. Ngozi zvavanhu kutemesa musu. Pamude kwa rekodi baba. Saka ubva watotaridza kuti utori desperate. Ndikati amudiki anonzi kuda but baby girl usanetseka. Ita zviri kunzwa kuti Mwari vataure. Zvikanzi no, ndiudzai the actual amount. Ndikati it's 32,000. Zvikanzi how much is it in US? Ndikati roughly 20. Pasina minutes. Handisi kunyepera. Ina handisi muparidza anonyepa mani. Ndokuudza live kana uchida kuuya kuzoiona world remit. Kunodai so world remit 400. Hanoita minana. Zvikanzi mama maiona here ungati kudi kunesi kana muri but chimboimagina munamato handisi kuti tinokunamatsirai nekuti matipa chunhu undibate zvakanaka but pane zvimwe zvinopusha kunamata. Ndakati ndipewo zita. Zvikanzi zita harina basa. Ndikati please but ndongonzi Betty mama pandaenda mumba yemukadzi. Ndikati Betty sene mandizipi Betty aisa 400 years yanda ndichashandira mwedzi 9. Betty ngarangarirwe Betty ndapa ndege kuya kunwa akati hi mom I have provoked muya mutsveneka unozadzisa. Ndikati that's my theme yandakapuwa kwendiri kuenda ndikaziva. Zvikandakadena munana I was a mere sister in charge at the best hospital in Ireland. But ndakangodanwa ndikanzi vashandi wako pavatishandira for 7 years akanyanya kunaka. Saka you are the overall. Hello. Teerera iwe teerera. Wakuona nezvekumaternity nezvekutheatre ne overall. Number 2, auchagari mu a rented house because uri overall. Wakuya kuzogara padeni remuhospital. Number 3, your groceries and everything will come online. Number 4, you have children. Ndovati mana ndinaye. Zvikanzi aripi. Zvikanzi ari kuZimbabwe. Zvikanzi anonzani. Zvikanzi anonzi kuda kwaShepiri. Zvikanzi unotadzidze ikoko here. Zvikanzi pari zvino zvikanzi tsvaga chikoro. Ndichaura kudai mwana wangu ari kuenda panonzi paGeorge Emmanuel. Anoita mina. Ndiri kuda kusimudza hasha. Mapostori akangodzidziswa kuti prayer chete. Kuti kune dzimwe nzira dzinoprovoka minana. Mwana wangu akuenda pachikoro chetisingakwanisi. Zvino ndakanzwa kuti aita interview online. Ini mai wacho zveonline kana matiranje. Pachikoro pacho hanzi zvinodiwa mwana uyo akutaipa. Apadiwe mubereki anouya netsoka. I speak my own testimonies for you to prove kana uchida. Nditaura upenyu hwaumona. Saka ndakazobvunza ndikati hondari inodiwawo here. Ndawandoe ndichinayo. Saka izvozvi ndakauya kuzotaura namukoma Jason kuti zvoitawo here kuti mwana aende nehondari. Waombererei maoko Mwari ari kutotaura navo.
The Shunammite woman anakuimbirwa kuti kuruka kunemva. Kune vamwe vanoda kuimbirwa kunota. Tiri kuda kubuda mufezi yekuimbirwa kuti tipe. Tiri kuda vanhu vanoti ndiri kuda kuprovoka munana. The gospel of giving izvo zvirakuitwa navatsotsi. Vanokubira indova munoda manje. Ina handiparidzere kukubira. But ndati chimbodenda munana through give. Saka yakuda soft. Ndasara neyapita. Through paying fees for orphans that I've adopted as a couple. Saka David anoti tatora ngatiendai vari munzira vachicelebrate kuti tatora vachimba hosa nawe aona sekunge areka yarereka akati areka ikadonha asi murayiro waiti areka ibatwe nevese. Kune vamwe vanhu vane shamhu dzavakarohwa nadzo nenhau yekuda kubatsira Mwari. Ngati kune vamwe vanhu vari kutadza kugashira minana nenhau yekuda kubatsira Mwari. Mwari havabatsirwe, vanozvimiririra. Kakuhura kamuri kuita mainini muri kuno Joni ndike kuda kubatsira Mwari. Mapedza mouya muno. We bless your name. Maunini makasiya mukadzi kumushe nevana vasiri kuenda kuchikoro. Mukasvika kuno mukaona yellow-bone mukadzi ari kuchema, vana vari kuchema. Masvika kuno we bless your name. Mari havabatsire matsotsi, mari havabatsire makuruku, mari havadhire nematsotsi. Kati mari havadhire nematsotsi. Kana uchida munana rarama zvakanaka. Opuza ndobva tirega ndibatsire. Ngazauri kumwe kuzingaira kwauri kuita kune kungotenderera pese pese nemumatende nepasi pefuregi nei kungoda kubatsira Mwari. But ndauya neshoko raMwari rokuti anozvimiririra, agere pachigaro, anozvimiririra, hanzi achingobata, and God is struck him there and there. Vabaya vafu. David kubva ashatirwa akati ndimwari rudziya wanoti uza shuwa aonawo kuti yarereka. Ndoziva kuti marriage yako yakarereka, but Mwari havabatsirwe. Ombera maoko kana usina kubatsirwa. Mafinances ako akarereka, but Mwari havabatsirwe. Utano hwako hwakarereka, but Mwari havabatsirwe. Ndakarwirwa naMwari from cancer, ndakarwirwa naMwari from brain tumor, ndakarwirwa naMwari kune zvinhu zvekutikana newe wega unoti amai avainhema. Stroke chaiyo yakatomuditira murume andirwadzisa, but ndiripo ndichingoti mutsvene
May the anointing yenyasha yakaitwa naMaripo endawo pamusoro peupenyu hwako. Mwari ngavakurwire kuzvirwere zviri threatening in your family. In the mighty name of Jesus. Chiremba akati, you have got cancer cells in your body. Ndikati akozve basa rei vandaimba rwiyo rwamacheso. Chero yandisiya ndiri mupe, undisiya ndichizvifambira. Undisiya ndichizvifambira. Undisiya ndichizvifambira. Ene ndinoparidza ivhangeri with boldness. Nemarekodzi ana chiremba iwayo. Ndawa ndine rekodhi iri pakuchinjikwa inodarika zvakataurwa naana chiremba. Chimboita ameni kana usimuroyi. Dai uriwe wakanzi une macancer cells. Ndezvinongodai wakati undundu uchiti wakumbira rubatsiro. Bandinotorwa maheels ndogeza zvakanaka. Dai ndisina kudza waisatokuzviziva. Ndichizvida chaizvo. Kune vanoti vakadini ndichimiramira. Kune vanoti vakadzidza ndichimiramira. Stomach in, chest out. Chifamba zvakanaka. Mamwe mababa achitopenyerwa neniso. Iwe rega kuratidza murengi kuti uri kurwadziwa. Rega kuratidza mweya yetsvina kuti wakadhiniwa. Rega kuratidza madhimoni kuti wakaafektwa. Rega kuratidza vekumusha kuti zviri kuzasi zikufaya. Tiri kuda vanosimudza mureza waJesu. Vanoti zvinoita. Tinopora. Tinodraivha. Tinororwa. Nezita raJesu. Vana vama vanakidzana kuna vari kutopenyerwa. Vatonditaura vatondilaika. Kune munhu ari kutorwadziwa neupenyu hwenyuzo. Imi muri kurwadziwa mukati. But kuna ari kutoti dai ndanga ndiri neshumba mbiri. Yazvino kuna ari kutoda risangano rinori. Ndaazive kuti sangano harimiswe nemunhu rinomwiswa nenyasha. Kuna ari kutoti akabva ipapenyu ndiende izvozvo. Ipapa makagara. Kuna ari kutoti dai ndanga ndiri nemufundisi. My God. Mwakwe musatsvaga kurira. Ari kungoda cheya iyoyi. Nekungokwaziswa. My God. Saka munofanirwa kunamata muri serious. Ndakafuna anenge ari kutoti dai vapfuura tivanikwe nemufesi. Chakati chemari. Mwari akabasirwe. And David became angry. Atama. Akati Mwari ndimwari kuziya. Ndauya kuzokudza kereke yaMwari. Usabatsira Mwari. Vanozvimirira. Kana una Jesu kamuri maJones. Ndobva atsamwa. Ndobva adana nzvimbo iyoyo zita. But apedza nekuti toda kupinda munext service. Ndinoparidza here munext service. Sha. Ndoparidza. Achibva atya. Ndauya kuzokudza kuti ukaprovoka munana. Fiye inogona kuuya futi. Ndoiri kutadzisa vamwe vanhu kuprovoka munana. Wambonotora areka mukoma shumba mbiri. Waiunza vanayo. Waona areka yeumwe mufundisi afoira. Imimi musatya. Kuti nekuti vamwe vakafoira. Vakafoira asina mufoira. Kunamatira mweya wefiye nezita raJesu. David kana watora areka ramba unayo. Chero ikauraya vamwe ramba unayo. Chero ikaita makuwa ramba unayo. Sarasa Mwari wakazibaba wakasi. Sarasa Mwari wakazibaba wako. Nekuti vamwe vahetuka. David adirwa nefiye. Chiri kutokutadza
ndakupa ipapa uri house girl ukalculate kuti ingazokwana ari kuchengeta mwana pandinoda kuti uprovoke mari through giving. Prayer makaiudzwa kudhara tagara mairi fiye yamuvinga ndobva ati areka aichaendwa inga ichifanirwa kuenda ungadirwa nefiye unodhaivheta zvongo uchida kuita maida kuita bhizinesi ukadirwa fiye necovidika munganzi muchada kutombotengeka mabhonde achatenga ivo vamwe vari kuenda vari kujamba namagonyeti vachimbonoita bhizinesi muchikonzi kumusha. Zvawatanga chinopera, zvawakabereka zvinokuchengeta, zvawakatanga zvinopera. The spirit of fear. And David, the man of God, diverted the root. Nekuona rufu. But ndauya netestimony yangu. Zvakanzi mune macancer cells. But andidiverte root. Iko zvinotofanirwa kutoenda kuEgypt kunoparidza handidiverte root handitsvagi vamwe vamwari ndinodana mwari wandakaziva mwari wandakadzidziswa mwari wandinoziva kusvikira mukufa. Do not divert the root. Ndobva aita sei? Ndobva chinhu ichi hachisibo hachisibo timu uyaitimbo chicheta kumba kwoumwe munhu moza utsinye hwakadaro va1st degree kuti waunyazoziva kuti chinouraya kuti masi tichisekwa erega ndichipedzisa the first service ngatichisekwa ereda ereda nekuti vaiziva mwari wavakavimba navo ndobva kuti mati ereda wainzi Obed Edom. Ita ndinonzi Obed Edom. Ngavarasirire kumba kwangu. But watoprovoka nana. Vamwe vanhu vane zvavakaita muupenyu hwako vachiti kurasirira. Pawakapuwa assembly inoyi wakanzi kurasirira. Vatavana kuziva kuti watoisa uwepo hwaMwari muupenyu hwako. Satanapo ekani pawakapuwa murume rombe wakati ndarasirirwa bati Mwari vanosimudza marombe kuti hama dzakati murume wako irombe dzinyare. Provoking miracles. Obed Edom akati right mati mambo mati areka iuye mudeni mambo ndofunga vanhu vakati ine guwa ndava mukadzi wauza aiti achiona areka aiona chinhu chakaurayisa murume wake but Obed Edom achiona areka aiona blessing. Saka maonero ako ngasiyane nemaonero ako. Kune vamwe vanhu vanotadza kuti ave chihouse chero nekungo nepride. Obed Edom provoked a miracle through accepting the Ark of Covenant in his house. Yakaine nhoroondo yekuuraya. Book. Ndobati ngaiwe. Ndikuona Obed Edom achigara muone room mukukuma komero. Icho chanza achibata. Mumba mune vana. Saka ndikura kuti when you are provoking a miracle, Mwari vanokuti uite zvinhu zvinorwadza said the Shunammite woman. Ita. Said the widow of Zarephath. Ita. Asi nguva dzapana. Saka vanhu vanga vakatarisira makuva. Pane zvakatarisira vanhu muupenyu. Inema here. Inema here. Pane zvakatarisira vanhu muupenyu hwako kumusha. Gadzira nekukurumidza. Pane zvakatotarisira vanhu. But with the presence of God, we are born to life.
Haleluya. Ndoba yapinda mumba ariko. Obedito mtu kona taura mai kuti mama ichi chino ndo chamuri kuziva chakatobatira maoko auza. Akangotibata. Vana ichi chino chine makuwa chine mavhile ekuuraya. Ukabata waenda. Ndobva agadza areka yaJehovha. Ana kuziva kuti atoprovoka miracle. Vamwe ndokaenda kubati tisu tiri safe. Nene ikoko kaubeti ini waimukira makuseni wachitarisa kuti variko kune vanhu ndikuprofita vanhu vachamukira vachitarisa upenyu hwako saka udisiro status yakanaka kana kune vari kumukira vachitarisa upenyu hwako kuti zvakambomira sei ngavaone nyasha ngavaone nyasha. Ini resa mastatus anogowa vanhu ndazvona ndakaita status yekuti ndiri kunzi ndisarudze mota now just haibiribiri pa social media. Vamwe vachititora iyo, vamwe vachititora iyo, vamwe vachibhainda, vamwe vachiita sei. Saka Mwari ngaukuitire zvakanaka Obededho. Vachamukira vachida kuona kuti ngavaone nyasha. Ndichipedzisa tipinde muservice yechipiri. Ndokubva Obededho atanga kuropafadzwa. Ndiri kuprofita kutanga kuropafadzwa kwako kana ukabatirana une basa raMwari. Handisi mushumiri anowanzouya mumatenda akadai. Ndiri kutarisira kuti pamuchandidana kurevival tinenge tane pulpit yakanaka. Aripo here ari kungozvinzwa kuti tinozviita. Tinenge tane maaircon anorova chipoprovoka minana itameni satana apeka. Ndiri kuprofita ende ukaita revival ukasandidana mandidana ndiri kuprofita stage inorira imo muno mulocation topic ngaizvizivi kuti parema pane the ark of the covenant of God. Pane vakambopafurira pano handizive vanabuza but ngavanzwisiswe kuti uwepo hwaMwari hwawapo. Saka ndiri kungomenitaridza kana vaMwari, may you provoke the Lord through giving. Handidi kana kuriona sofa iyi reunonzvenga kuti richandicheka hembe. Ndakakudza kuti masofa abvaruka ndo anoenda kuchechi. Ndosaka kaupenyu kenyu kakangodai so. Kana kuri kuimba yaMwari tinoisawo zvinhu zvestandard. Ndosaka muchida maprofita asiri enyu ndava ane standard yakagadzirwa navamwe vanhu. Izvo zvinhu muchandihaga panzapo nezuro madzimai vose aida maselfi nemi nokuti ndiri celebrity. But for me to be a celebrity pane vakandisimudza vana vashumbaviri vakandinamatira vamwe vakandipa zvokupfeka kuti ndione kumira ndiripo. Nhasi unondipa hard kunge uchanyura mukati mangu uchanyura kudai but mastandards akareiswa nemumwe munhu ndiwe unoita kuti standard yechechi yako ive zvairi. Ita ameni satana apeka. Ndatoparidza vana apa ndaparidza vana baba apa ndatindaparidza munhu waMwari kuitirewo zvakanaka. Kereke yaMwari ngatingosapotei maprojects ayo. Giving is a way of provoking miracles, but gifts no kurwadza. Kana usina kubhadharwa wondifonera usataurirawo wondifonera kuti ndine zvandakaitawo munhu waMwari namatai ndava aitirwa zvakanaka anoti ndoita sei kune weshunemi zvikanzi ndoweshunemi ainini right. Munoziva kuti kutenda kwakadaro kwakaoma. Mumwe munhu akakupa bhutsu achingokugachidza anobva atanga ndine prayer request murume wangu auye kumba saka kuriwota atouya nebhutsu dzake ndadzidzisa mapostori. Usataura nekuti Mwari vanozviziva kudhara. Ipa
munhu waMwari nekuti toita sei Mwari. Tarirai zvandaitirwa mubhadharei nekuti muri Mwari vanoziva zvaanoda. Apa ndaparidza chero ukasati amini. Ndaiwewe ukasaitirwa uchiona putsu dzako idzi unoona unoita stress. Uchiko zvadzakatowafita. Tuna vaKristu vanoti kana vaita vanoti ndigere nerugare. Vosiya bhizi kuvanhu vaMwari kuti vati Mwari bhadhara. Vaona akuropafadzwa. Obedhi-Edomu akaropafadzwa. Ndakaita tsvagurudzo vanhu. Hanzi his things started to multiply. Multiplication comes when you provoke. Ndiri kuparidze. Ndofunga mukadzi wakakabva atotanga kubatana. Mukadzi mwazakuti kana presence yaMwari yamo neskini yemunhu inochinja. Ndiri kuona Obedhi-Edomu achitarisa mukadzi wakachiti uyu mwana hero. Achimba so kuti daunodzora unobvaira vani aimira ivava muchaona anosvika ndima yobhedhi amutamira mwana matambire yakanoita kuti ana achishainira vakaramba areka. Ndiri kuprofita kushainira kwauchaita uchiti Mwari vanogona. Daira ameni yakanaka. Daira ameni inopawa Satani. Daira ameni inopawa madhimoni. Vamultiplyiwa vavengi havashayikwe. Kana vakuropafadzwa vavengi havadi. Kune dzimwe type dzinoita kunge vana Peter dzinokuvharira kuitira munhu waMwari zvunhu. Mukadzi uya akatambura kusvika pana Jesu achinzi murayiro munoziva kuti auya zviita murayiro. Toda vanhu vane mweya unenge mukadzi anobuda ropa anoti evo vana Peter ameenda kumaperiodzi kai munondomisire mune uterus here. Kune kaya dzinokudzivirira kuprovoka minana. But vanhu vakadaro ngavasundidzirwe. Kuti ndiri kuda kunobata mupendero. Ita zvaunoda kumunhu waMwari nekuchechi yaMwari uchiitira Mwari. Muzita raJesu, haleluya. Musaenda vhaya kana muchida kuitira munhu waMwari. Vhaya straight. Muzita raJesu, amen. Vati mambo Davhidha Obedhi-Edomu murume zvaari zvikanzi chingava chii zvikanzi chochiya chii zvikanzi akatoita sei zvikanzi adei tinochitora. Havana kuziva kuti the presence of God haitoreke. Nyasha dzaMwari kana dzava pamusoro peupenyu hwako hadzitoreke. Havana kuzviziva izvozvo. Kune vanhu vanokopa kuti kana waita chinhu wokopa. Havana kuziva kuti munana haukopeki. Umbe rongondo ndobva wauya kuzotora. Iye akati ko ndichadei pangu ndakaita. So no risk, no reward. If you don't provoke the miracle, don't expect it. Risk Mwari wakutorere. Andu wataka kutamba wari mberi kwei kayareka chava kutambira manje maclarks awo iwayo hatitika wachitamba vari mberi kuya manje ndechekuti chi waona munana hatitika kumba kwani kwa Obedhi-Edomu. Vanhu ngavade Mwari vaona munana mupenyu. Ndagumira ipapo ngatisimukei. Muri